Sangana matuita zvekare mhuri yezimbabwe panobva zest news panobva tichange tichimhanya nemanews updates ezvakasiyana-siyana zvichange zvichiitika muno munyika yedu yezimbabwe kunyanya zvinenge zvichipisa mumastreets esocial media. Ndo basa redu sezest news kukupakurirai manews updates ezvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika muno munyika yedu yezimbabwe. So kuna vari munyowani subscribe mahara ochena on the notification bell kuti patinodzoka nemamwe manews updates uchange uchingozvionera pamhino sefoja. Vadikani ndaenda kubatirai nyaya yekupodcast kwaOla. Muri Zimbabwe munongoziva kwaOla kunobuda zvakasiyana-siyana muno muZimbabwe. Ndaenda kubatirai nyaya yemurume interview naOla papodcast akapedzisira akutaura kuti handiterere Winky D. Why? Nekuti anoda kuzama kutaura patwa. Why is it munhu wemuZimbabwe anouya kuno kuabroad oda kutanga kutaura patwa? So mune Zimbabwe ndichakuisira video pasi. Ndachikumbira kuti zvanofunga comment section below. Obva share this video nevamwe vadikani veZimbabwe kuti vaone chiitiko ichi. Mune Zimbabwe, enjoy this video and please don't forget to share, like, and mostly don't forget to subscribe. We need your support. Without you, we're nothing. Mune Zimbabwe, enjoy this video. But do you also listen to Winky D? No, I don't. Why? Are you sure you want to have this conversation? Yes, I want to have this conversation. Why do you music Terry music? Yeah, Winky D. I find nothing original about that. I don't understand why munhu anobva kuZimbabwe anogara muZimbabwe akakurira muZimbabwe anotaura achitrai kutaura patwa. Because patwa yaitaura vanga vari chakafanira chiraparapa. Chataitrai kuti kana mukasangana person anotaura chindevere anotaura chirungu anotaura chishona kuti mucommunicate muindustry. Yes. Vamaita language yenyu yemuindustry imomo kuti mucommunicate. Patwa yakabvirawo kuti vaitaura mumaplantations ndiyo vaikwanisa kutaura, that's how they could speak. So I don't prefer it kuti munhu because iko kuJamaica kwacho patinotaura asina kufunda. Saka why would somebody from Zimbabwe speak patwa? But not all the songs are Winky D anoimba in patwa. Ndo pacho patakatoita problem yekuti inini ndakangofunga kuti zvinhu zvisi original. Saka inofanira hangu something which is authentic. Yes, I love reggae. Yeah. I will listen to reggae. I love dancehall. I will listen to the real dancehall. Yeah. Then kana tauya kuno kuZimbabwe ndoda kuteva something chine Zimbabwean flair. Chedu chemuZimbabwe akusi kuti saka ndo zvando prefer. Tindoziva kuti kuna contemporary, ndinoziva even vamwe vatambotaura vakada kuita R&B. Yes. Iri Zimbabwean type of R&B. Iri kuimbawo nemakati chedu noti ndedu way. Ndo zvando prefer hangu saka handisi fan but handisi kuti zvanoita zvakaipa. Ndati inini my taste. Ndeye yangu taste iyoyo. Handisi fan yawo. Vanhu vakawanda kunzi. Saka inofanira hangu something which is authentic. Yes, I love reggae. Yeah. I will listen to reggae. I love dancehall. I will listen to the real dancehall. Yeah. Then kana tauya kuno kuZimbabwe ndoda kuteva something chine Zimbabwean flair. Chedu chemuZimbabwe akusi kuti saka ndo zvando prefer. Tindoziva kuti kuna contemporary, ndinoziva even vamwe vatambotaura vakada kuita R&B. Yes. Iri Zimbabwean type of R&B. Iri kuimbawo nemakati chedu noti ndedu way. Ndo zvando prefer hangu saka handisi fan but handisi kuti zvanoita zvakaipa. Ndati inini my taste. Ndeye yangu taste iyoyo. Handisi fan yawo. Vanhu vakawanda kunzi.